Muri yeZimbabwe mufaro mukuru kusangana nemizvekare kwatiri kuita nhasi uno musi wa20 January 2026 kusangana kwatiri kuita pano pachano yenyu yeMbire TV patinokupai navo dzezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, 2026 ari kutofamba, January ava kutopera, asi mavambo aJanuary aya ari kutaridza mamiriro achazenge akaita zvinhu mubato reZANU-PF gore rino. Kune vachagangurwa gore rino, kune vachatemwa nedemo chaiko nekuda kwematangiro aiita January, sezvo panapa tiri kuona kuti tungwarara nakuda kwashe tagwirei hondo yavo haina kumira zvakanaka. Pava nevaprofiti, pava nevatsigiri vari kutora mativi ekuti uyu akanaka uyu akanaka, asi vese vari kutaridza kuti chavari kurwira chinhu chimwe chete, ibato reZANU-PF, kuti vange vari pakati peutungamiriri hwebato reZANU-PF. Mumazuva adarika aya tungwarara ari kunyanga, ane mashoko aakataura akataridza kuti akabata-bata dzimwe nhungamiri dzebato reZANU-PF, kunyanya vatsigiri vakuda kwashe tagwirei vanoratidza kuti vakabatikana, vakabatwa-batwa panhongonya nemashoko akataurwa natungwarara ari kuManicaland kunyanga kumusangano wehomwe yemutungamiriri wenyika, homwe yakanangana nekugovera mari yebudiriro munharaunda dzenyika yeZimbabwe. Naizvozvo pamusangano uyu tungwarara akataura mashoko ekuti kune vamwe vatungamiriri vari kuda kuti vaMunangagwa vange vachipesana nemavice president avo, vari kuda kuti vaMunangagwa vadzinge mavice president. Tungwarara akaenderera mberi achiti vanhu ava vari kutoda kuti ivo vaMunangagwa vakudubuke, zvaanoti zvakakonzera kuti ange achirwisa Comrade Geza pavakanga vachikurudzira mademonstrations munyika yeZimbabwe. Ndo mashoko mureZimbabwe akazokonzera backlash kubva kufaction yakuda kwashe tagwirei, iyo ine muono wekuti Paul Tungwarara ava kudarikidza mwero. Pakava nevamwe vakaita kurudziro yekuti Tungwarara anofanirwa kuatenda chikoro chebato reZANU-PF chinodzidzisa gwara remusangano weZANU-PF, chikoro cheHerbert Chitepo School of Ideology. Ndo kwakataurwa kunzi kunofanirwa kunge kuchiendeswa Tungwarara. Asiwo mukuvamba pakati pegore rapera ra2025 takaonavo nyaya imwe chete pachiitwa kurudziro yekuti iye kuda kwashe tagwirei ari kumhanya bani, ari kumhanya bara raasiri kuzokwanisa kunge achizvimiririra, akakurudzirwa kunzi anofanirwawo kuenda kuchikoro chimwe chete cheHerbert Chitepo School of Ideology kuti ange achidzidziswa mari. Pakataurwa achidzidziswa gara remusangano, pakataurwa nyaya yekuti haafanirwe kunge achishandisa mari kutenga zvigaro mubato reZANU-PF, mashoko anova akataurwa navaChristopher Mutsvangwa. Asi vaChristopher Mutsvangwa pari zvino vari kuratidza kuti vakatorawo divi raPaul Tungwarara, sezvo vari kuwanikwa vachitevera misangano yavaTungwarara. Vanoonekwawo vaChristopher Mutsvangwa vachidhifenda nyaya yakambenge ichitenderera yekuti Tungwarara afanirwe ari muCentral Committee yebato reZANU-PF. VaChristopher Mutsvangwa vakazouya vakaita vhidhiyo vakati nyaya yaTungwarara ichazeyewa nedare rePolitburo. Dare rePolitburo pari zvino harisati ragara, zvichida Politburo ichagara vaMunangagwa pavachadzoka kuzororo ravakatora, zororo ravanoenda kamwe chete pagore. Ndo mashoko aripo muri yeZimbabwe. Nezurovo takazoona Vatemba Muliswa vachibudikiravo vachitaridza kutura mashoko ekuyambira Tungwarara kuti ngaachenjere, kuti kune vamwe
vairopodza kune vamwe vaitaurisa mubato reZANU-PF, asi vamwe vavo pari zvino vava kurarama vari kune dzimwe nyika vachitya kudzoka munyika yeZimbabwe. Mashoko aTemba Muliswa, uyowo ari kuratidza kuti iye ari kutora divi rava kuda kwaShe Tagwirei, vari kuramba achitsigira achidhifenda nguva nenguva. Ndo mamwe mashoko amhuri yeZimbabwe aripo pari zvino panyaya yeutungamiriri hwebato reZANU-PF. Zvichakadaro, Minister weState Security Valavmo Matuke vatura mashoko ekuyambira nhengo dzebato reZANU-PF idzo dziri kuramba dzichirwisana, izvo zvaita kuti zvinge zvichibuditsa pachena uyanga urimo mubato reZANU-PF. Pari zvino zvaita kuti zvibude pachena mashoko aigara taurwa akunzi mune makakatanwa akaomarara ari kukonzereswa nakuda kwaShe Tagwirei naPaul Tungwarara. Mashoko aripo panapa aturwa navaMatuke ndeyekuyambira nhengo dzebato reZANU-PF kuti hadzifanirwe kunge dzichisvitsa nyaya kujekerere, hadzifanirwe kunge dzichinetsana nekuda kwenyaya dzeutungamiriri. Vakati pane gwara remusangano webato reZANU-PF rinofanirwa kutevedzwa, kwete kuti vanhu vanofanirwa kunge vachimhanya padande mutande kundodurura mashoko akavanzika, kundotaura zvinhu zvakavanzika zvaati zvinokonzeresa kuti pange pasina kumira zvakanaka. Akati vese vari kuwanikwa vachiita zvisina kururama vari kusangana neshamu yakaomarara zvikuru yavacharangwa nayo nevatungamiriri vebato reZANU-PF. Pari kutaurikawo mahunhahunha nyaya yekuti Paul Tungwarara ari panguva yakaoma, chero nguva anogona kudzingwa mubato reZANU-PF, anogona kusaspendwa. Mashoko ari kutendererawo muzuva ranhasi padande mutande maererano naPaul Tungwarara, uyo akonzeresa nyonga mubato reZANU-PF nemashoko ake akataura kunyanga. Zviri kutaridzawo kuti Paul Tungwarara haasi kudzora tsvimbo, sezvo musi wa 25 January achazenge achipendera musangano weempowerment yehomwe yemutungamiriri wenyika kumaNicaland. Ikokoko vakawanda vari kumirira zuva iri kuti Paul Tungwarara achaenderera mberi here nekupomedzera dzimwe nhengo dzebato reZANU-PF maererano nemashoko aari kutarisana nawo pari zvino zvichitevera musangano waakaita kunyanga. Tinotenda muri yeZimbabwe nemashoko nenguva yenyu yamava nesu pano paMbire TV. Kune vashanya musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patichane navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.